Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeMount Darwin kuDotito kunonzi kwaChakoma, ndokwatiri uko kwaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza, chiitiko chemwanakomana ari kunzi anga ateya hove dzake umu, saka akatera chirauro chake changa chabata muramba, naizvozvo haana kuzokwanisa kunge achibuda kunze kwemvura. Izvi zvakaitika zvokunzi zvakaitika nezuro, nhasi ratova rimwe zuva. Naizvozvo ka zviitiko zverudzi irworuru zvinoitika kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndofunga munotondera tiri kuChiredzi tichikupai nhau yaRowai akapedza 40 years ari mumvura, tikagokupai zvakare yemurume akapedza 46 years ari mumvura. Zvinoitika, hatizivi kumwe kunyura, dzimwe nguva vakomana nevasikana vemumvura vanenge vaita basa ravo, asi sezvamunoziva imimi, kana dzichinge dziri njuzu, njuzu haitendere kuti vanhu munge muchichema musati maziva kuti munhu mupenyu here kana kuti haasi. Naizvozvo tiri kuona panapa vanhu vakutochema kare, asi mufi havasati vamuwana. Zvinoshungurudza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai titaure newaaive naye, tigotaurawo zvakare nemhuri, tinzwe kuti zvakafamba sei, uyezve anga ari munhu akaita sei. Andinaye, ndairaura panguva yekuraura wedu. Anga aitikwana nguva yekuti aende kumba, akapeta zvirauro, akapeta one chirauro, chimwe chacho ndopokupa chakabata ramba chadhonziwa mvura. Pakaenda mvura kutiva vakaita ndokutonyura kutopesana byangu. Zvinhu zvakandirwadza singai. Hamuna kumboedzawo kuedza kumubatsira kuti abude? Handina, angonyura kawani ndokutoshaya ona maoko chete kuti ngonyura kawani. Wakapedzisa kuona maoko, hapana kana zvaakashedzera? Kana zvaakashedzera. Asi kufunga kwako, chii chinogona kunge chakaitika? Ona wangu kuzuyiwa pasi, anogona anga akazuviwa nezvemvura imomo, kana kuti ngonyurawo, kana ati kunyura kwachagona, kana kuti kunonzwisisika manyuriro akadaro, ngoti munhu anongonyura asina kumboratidza kuti atadza kuti. Munosimboraura here muchipinda mumvura imomo? Atopinda but hatisonyanya kuzopinda mukatika. Iye kwaakaenda mukatikati here kana kuti? Parevhura ndi parevhura deep redhemu ra. Asi maziro anomuita munhu aigona kutiwina here kana kuti anga asingakwanisi? Munhu aitotiva zvakanyanyisa. Nekutonyatsa kutiva zvakanyanya chaizvo. Nekuti mudhemu momo aitokrosa mvura yakazara. Rakatozara mvura aicross. Saka zvichireva kuti apa hakusi kungonyura kuri normal. Hakusi kunyura kuri normal maonero andakaita ndiripo ini ndandiri naye. Zvinhu zvekuti zvakatondishaisa kuti ndoita sei panguva yangu. Zita rangu ndinonzi Enoch Manyika, ndiri sabhuku weChakoma B. Chiitiko chakaitika panapa chiitiko chiri kurwadza munhu wese ari pano. Neniwo zvakati kutorwadzikana zvakatonyanyisisa. Ndakanzwa mheremhere kuchema nezuro kuma 8 o'clock ndiri kumba kwangu. Ndibva ndanyaradza redhiyo ndikati chii chiri kumboitika, ndinzwe noise yacho yanyanya. Netaimu iyoyo ndozoona mubvana wangu anogara pamusoro apa ndobva wayanzi a baba ndaya ndikutaurire kuti Robson Gumbo awirira kudhemu. Saka patiri kumboenda kumupurisa kuna Munyangadzi kuti vazivise kuti ndonyaya iri kupi, ndonyaya yaitika kudhemu. Nguva iyoyo ndobva ndatouyawo kuno. Tatorara tiri pano vanhu vakawandisa varara vari panapa. Chiitiko ichocho icho chiri kutirwadza zvakanyanya. Mudhemu makambowirira mumwe mwana patova ne 2 kana 4 years kana todarika futi ipapo akawirira futi zvakare imomo akanyurura. Saka 3 years. Saka iwawe chipiri anga akura sei? 13. Yeah, kuma 13 years. Saka nekudaro tiri kuchema nozvakaitwa nemwana uyu. Tichibvunza wanga anaye ari kuti iye ndairaura tiraura. Saka pane tumwe tugubhu twanoita zvekukanda mudhemu imomo chinenge chine chinochidzokwa chigubhu. Saka chabata ramba kudaro chakuenda chichienda chichienda, iye ndobva apinda achichitevera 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 kusvika kuendera achitonyura achitonyura nemabiya ake acho achitsanangura ndobva atongonyurira futi. Hapana anoti anombodzama kaza tinongoziva kuti munhu kana achinge awirira anomboti nyu dzamba nyu dzamba dzine hana kuita anga kuti one time nyu ndenyu. Saka ndo maziviro andiri kuitawo matsananguriro atakaitwa anga anaye. Ndiri kuona vazhinji vari kuchema. Mwanga muchizviziva here kuti pachivanhu kana munhu achinge anyura mumvura musati makonfema kuti afa haachemwe? Hungu, izvo tinozviziva mai, munongozivawo hana dzevanhu vechikadzi kungonzwa kuti ndo zvaitika vakabva vatanga kutoridza mhere kana kuti usvike kuti tichivanyaradza hapachisina kuti vanga vachema kudhara. Nekuti zvimwe zvacho zvinenge zvichida vechikuru manzwa zvakadaro maikwanisa kutsvaga nzira dzekunotaura kumudzimai kana kune hama dzacho kuitira kuti chiitiko chekuchema chisange chiripo. Wakanga anaye ndiye akakasira kunotaura chiye vabereki vacho. Saka mai vacho nababa vacho vanga varipo. Saka ngoziva kurwadzwa kunoita ana amai ava ndobva vatanga kutochema. Zvichidai chinzi akatanga kutaura isusu vakuru ya taigona kuti musacheme zvirimo mudhemu hapana anozviziva. Asi sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika? Chinogona chakaitika apa maonero nemafungiro tichitaura here nevamwe. Mudhemu runzi pamwe dzimwe dzenguva anofanira akaita sei akabatwa nenyoka. Kana asina kubatwa nenyoka mvura yakambopera last year kusara musina vanhu vakachera matsime mupi imomo. Zvinogona kunge pamwe akaita sei paakafamba paya akasvika kunoita sei kunowirira muchitsime chiyechi. Ndo dzimwe pfungwa dzatiinadzo kuti nyoka nokuwirira muzvitsime izvozvo. Ko pakuti nyoka apa panomboonekwa nyoka wahombe here kana kuti? Inooneka hombe, hombe chaiyo kwete diki. Chikurosa ichienda kuseri dzimwe dzenguva unoiona ichibva kuchipinda mupi ichipinda imomo. Ukuru hwayo tingati ihombe apa but yakareba manje. Yes. Ini ndinonzi Edmo Gumbo, ndini baba anokuma awirira mvura. Inini ndiri kumba kumanheru. Ndakangoshamisika nomwe sekuru wangu Achisvika kumba kwakuti anofunga past 6. Ah, mudhara, maswera sei? Maswero. Ah, tauya panapa, Robson anyura kudhara. Inini ndega paakadaro ndakatora kuno kudistance yaabva nokusvika kumba, ndikatoziva kuti ah, madzimai, hapasina mufana aita sei, atowirira manje ikoko mvura unongoiziva iweyo. Handei sekuru. Saka vanhu vamwe vakabva vatera tichiuya, ndobva tasvika afa atowirira. Tasvikapo ndakamubvunza kuti chii chaitika sekuru, anzi anga apeta zvirauro zvake akuda kuenda kumba, chimwe chotugubhu chikabva chajira ipapo, akabva atobvisa hembe chichienda ichi, akabva ati gum, ndakedza kupindira chirauro chii. Saka afamba akaenda ane parefu apo vaive vakanga vamutarisa, akabva angonyora. Saka tazodaro zviya zviya, ndikati amai, ndingaite sei? Ndikabva ndati arege nditsvage kuna sabhuku. Ndakabva ndamhanya kunitsvage sabhuku, foni yakabva yaramba. Ndazofamba ndichivatsvaga, saka vakanga vaenda kure. Ini ndichidzoka, ndichisvika panapa, ivo vakabva vasvika, zvikanzi toita sei? Ndikati zvandaita panapa ndashaya chokuita, but atumira shoko raenda kupi, vakomana vaenda kupolisi Botito. Nguva nguva vakomana vakabva vadzoka, zvikanzi ah, kana madzoka imimi, kana masvika, hatizi kuziva kuti pasi panei, ndaparege kuita mumwe munhu anopinda mupi imomo, isusu tiri kuuya shoma tarara tiri panapa makuseni. Ndokubva vazosvika, vasvika vachidzokera pamwe togona kunge tino vamwe zvedu vari panapa, ndokusvika kwamuri kuitawo imimi muchisvika panapa baba. Ndaida kunzwa kuti iye haana kana hope dzaakambokurukura nadzo nemumwe munhu? Haana, singaziwo kushamwari dzake, asi baba wake haana. Imi munoenda kuchechi here? Kwete, handiendi. Mwana wenyu hapana pamakamboudzwa kuti ane chivanhu chaainacho? Nix, hapana. Hamuna kumbogara makazvifambirawo ini? Handina kana kumbonzwa uno zvake kuti ano zvinoita ba, ndino zvandakanzwa. Pamusoro, zita rangu ndinoitwa Jeka Nyika Chungururu, ndiri mugari wemuno muChakoma. Murume awirira mvura mwe nditezvara wangu iyeyu. Zvino ndikuda kutaura pachiitiko chodhemu. Zvechokwadi dhemu rakacherwa mazuva mashomanana adarika aya, zvokuti harisati ratonyanya kuvhagwa nemadhaga, richikangudzika semadzikiro arakacherwa rakaita. Tingati raane makore mangani? Pangaite makore anenge kuma 8 years yakusvika. Kuma 20 95. 40 years, kuma 20 something years, kuita kuma 40 years ayo, kuma 25 years, nekuti tikarichera mahima yakuita zvakanyanya. Saka zvakadaro, tarichera kudaro dhemu iri, tarichera saizvozvo, hapana nokufamba kunguva mvura ichinaya richizara. Kwokutanga kupwa rakapwa kamwe chete kubvira rakatanga kuzara makore ese haripo, inongosara iri shomanana saizvozvo. Asi mukati medhemu inori hapana dambudziko ratikambobva tasangana naro rinochokuita kuti munongwena here, kana kuti chimwe njuzu dzatingafungidzire, kana chimwe zvana nyoka izvi, kuti pane nyoka iyo iyo yatingati chakaonewa nevaruzhinji. Asi nyoka iyo iripo, inongoonewa kuda nguva dzekumadeko nevanenge vafambawo nguva dzapera ichibva mudhemu munomu ichienda, kana kuti ichibva uko ichiuya munomu, izvo vanogara vachiiona. Saka zvakadaro, tiri pamusoro pedhemu rinoro, hatina ngozi imwe yataitarisira kuti ndinogona kuitika. Asi sekutaura kwamboita mutauri ambenge ari pano sasabhuku, kuti pano mumwe mwana angangoita 13 to 14 years akambowirira zvakare nechepapapapa, hatina kuona chimwe chivanhu chatakafungidza kuti ndicho chingadai chaitika. Tikangozvitora kuti sevana vanotamba mumvura, zvichida ndopazongoita chete kuti mwana angowirira semvura iya, kuti wakapinda mvura, mvura inowirira. Tiri ipapo zvakare, inzvimbo iyo ino tiri muno muChakoma, inzvimbo yatinomboti isusu taifanira kutenge takatogara pasi tichiita chikaranga, chimwe chataifanira kunge takaita chino chokuita nonjodzi dzekuti vana vadiki vanotiva vanoita. Asi pane chiduku duku chakaitwa, asi pane zvataitarisira kuti tichaita kuitira kuti vana vangaparare kana vakuru vanogona kuparara. Tanga tiri kungoverengera kuda kuzviita zvinhu izvozvo, zvozoti paizoitika chiitiko ichi ndochazotikahadzisa. Uye zvakare murume anova tezvara wangu uya. ari mumvura umuyo. Hatina kuti munhu agara achitiwa mumvura, haasi mutivi womumvura, asi kuti kana zvaitika seizvozvo kuti anga apinda kuti ade kuraura, sekunge achida kuraura kokuteera zvirauro kana kuti kukanda chirauro panenge pakati dzikei, ndizvo zvaaigona kuita. Aigona zvake kuzoshambirawo kana kuchinge atipinde pakada pachibuda kunze, asi haasi kuti aitambira mumvura. Uye zvakare haasi wokuti anwa doro aiuya kuzotambira mumvura kuti gandiende adhakwa. Ndinotorera kuti musi wacho nezuro wacho aitobva kubasa kwatenga ari bhizi kutodyara, paakazongoti arega ndipinde zvangu ndichingotsvaka muri wapo, paakati tanga kuraura, saka agara ari munhu wokuraura. Ngangoti muchidimbu ndizvozvo zvimwe zvezvinhu zvandingade kutaura pamusoro pedhemu iri nechiitiko chakaitika ichi. Ndiyo nhau yatanga tiinayo kuno kuChakoma. Ndinotondera zvakare rimwe gore tiri kwaRusape, ndofunga pane makore 2 ekunzi takaita nhau yenjuzu yainzi Marian, yaitozikanwa ichifamba kubva kudhamu kusvika kudhamu. Vechivanhu ndo vakazotaura kuti dhamu iro rinogara njuzu inonzi. Naizvozvo zvinhu zvinoitika kuti dzimwe nguva vanhu munogona kuti tisu takachera dhamu iri, asi kuchera kwenyu hakureve kuti vakomana nevasikana vemumvura havatambire ipapo. Ndofunga andinaye munomuziva, angambodzokera kuchikoro, ambodzoka anoita kuchinyura achibuda, achinyura achibuda. Praise Ngwena, uri kuiona sei nhau iyi? Chiitiko chinosuwisa sezvatiri kungonzwa, asi sezvatinotenda mazviri, handizvironzi njuzu imhepo. Saka sekutaura zvikonzi vanhu vakachera, vakachera, asi njuzu imhepo, inofamba nemhepo, inotongosvikawo inosetlawo painenge yasvika ipapo. Chiitiko chinosuwisa vanzvadzi. Tinonzwa njuzu kana miramba zvakare. Pakangocherwa dhamu pasina kana rwizi runodira imomo, unoona zvatomo hove, vanhu vakutowana muriwo zvese imomo, asi tinisingatarisire zvakadaro kozi tenichiti ndopatichaonorarama ipapo, kototi vanhu vafire mukati imomo. Kufungira kwedu hatisi kuti atorwa nenjuzu, asi kufungira kwedu chatoda kukuzivisai ndechekuti kana ukavaka dhamu rako kana imwe nzvimbo isingapwe mvura iri diki zvayo, kana swimming pool chaipo chaipo pasingapwe mvura, imvura ichigara iripo, njuzu dzinouya. Zvakangofanana nekuti wasima miti payadhi pako, ukasima miti shiri dzinouya dzichiita matendere. Hazvina basa rekuti ndiwasima muti here, mango chaimo chaimo unoona shiri dzichiuya dzichiita matendere. Naizvozvo pambotaurwa zvekuti mama nematsime mukati, saka zviri pa2 kuti pamwe akanyurira mukati mutsime momo, rege tione kuti zvichafamba sei. Saka mapurisa anzi vakambouya vamboonawo vadzokera, havasati vauya. Ndofunga zvinenge zvakutoda police sub aqua unit padotito apa, handifunge kuti inenge iripo. Vanenge vakutotora kubva kuHarare, ndo vanopinda mumvura vachiona kuti makamira sei. Chokwadi ichocho. Ndonhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi, mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, rangu Praise Zingwena Masivanda Masigede. Nhasi dzakamira dzega shumba dzichidzvova. Panofamba shumba mbiri hapana kumira zvakanaka ipapo. Imbwa mbiri hadzibvutirwe nyama. Chokwadi. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.